zvangu hazvina kusvika. Mirai zvinhu Ndichimirire zvinhu zvangu hazvina kusvika. Ndati ndakamupa zvinhu zvangu kuti atumire namalaicha. Akapa malaicha asina kusvitsa zvinhu zvangu. Ndiye akandidirecta kuna malaicha iye kuti ndiendese zvinhu zvangu. Zvinhu zvangu hazvina kusvika. Ndinongozivenga kuti timu rangu ripazasi. Zvinhu zvangu ndiri kuzvida zvinhu zvangu. Timu rangu mfesi wako. Ndipei zvinhu zvangu. Wapasi pemutero. Hayi kati zvinhu zvinongosvika kani. Zvinhu zvangu. Zvinhu zvakawandisa izvozvo. Mama kweme momzinda. Mukatibetsera kupa vafana. Uyu mukomana uyu ndiye akandiudza kuti kuna malaicha ari kusvitsa zvinhu. Ndikamupa kuti aendese zvinhu. Zvinhu zvangu hazvina kusvika. Kuna malaicha ariko mama. Upi? Kuna malaicha. Muchemei malaicha. Asi wepasi pemuti. Ndaneta nekubirwa zvinhu nana malaicha. Muchemei ndo malaicha ekutakura zvinhu chisvitsa zvinhu mama. Munoziva kuti inofamba sei? Bait bridge. Yes. Mune mungundu. Yakanodzika yakadai yomhanya masvingo. Masvingo inoti mutare. Mutare inotendera kwese kuna bhoero. Ichirwa bhoero inodzoka nekusero. Kusvika muharare zvinhu zvese zvinosvika. Kusvika muharare? Inosvika muharare zvinhu zvese zvakasvika. Muharare ndo zvangu zvienda. Saka imema zvinhu zvangu ndozviona sei? Handitombozviziva kuti ndidzoserei zvinhu ndiendese kuna Muchemei. Ndipei kana iri mari. Taura nemunhu wako yena andipe mari yangu ndiendese kuna Muchemei zvinhu zvangu. handitombozviziva kuti chiri kuitika pose zitori kukompyuta. ndichikudza nenhau yamuchemei musuru nhau yamuchemei unopa ngombe zvako musiku mune malaicha ako zvinhu ndezvemari yakawandisa izvozvo. Tanzwa kamomzi mukuita kukompyuza ndisikuziva chiri kuitika. Haungakonfyuzike iwe uriwe wakandidirecta kuna iye kuda kuti mese mukushandidzana. izvo zvenyu momutise kuna Muchemei. Izvo zvenyu Taura nemunhu wako andidzosere zvinhu zvangu. Ndipei mari ndiendese kuna Muchemei. piwe momutise kuna Muchemei. Bata munhu wako mfana. Mirai namba zvambonetse. Asi ndakutumira zvinhu zvangu naMuchemei. Muchemei. Muchemei. Manager ndistole. Yeah, manager ndistole. Undipe fly. Ndipe fly. Munokubata stole chete. Stole ndio munobata. Manager ndiye iyeka. Anotakwa zvinhu zvakanaka. Muona chimomzera. Munhu haasi kubata hake foni but sorry I will make sure kuti ndokudzorere zvinhu zvenyu taura nevanhu vako mudzosere zvinhu zvangu. Alright mama zvakuitika umfana wangu togara tisi panapa sova ndichata kuti iye pane munhu wake wari kutodhira ndomuziva fesu ndomuziva fesu ndomuziva nemaskandals ake but inini manje ndichataura naye kuti muwane zvinhu zvenyu momuzi kana muwana zvinhu zvenyu ndakuendesa kuna Muchemei. Next yende kwese kwamuri kuendeka paridzai shoko Muchemei malaicha manager story manager story ndo vanoita zvinhu zvakanaka.